Dini Opex ari kuswera. Dini Opex ari kuswera. Ndakwira dadi ndichikwira Sevia Karombo. Mushure mukuona ma message achisenderana nemukazi wangu Dorcas Makuni. Dorcas Makuni akasenda message kuna Sevia Karombo. Karombo ndiye mukazi. Karombo ndiye Chikomba. Mukazi ndiye akasenda message achisendera murume Chikomba achiti nyaya dzakanaka here. Sevia akazopindura Karombo achiti zvakanaka amai vedu muri sei hoyere. Mukazi wangu ndiye Dorcas Makuni. Chikomba neiye watu because akatiza pamba. Yakatiza pamba. Singe zvakanaka mudhara namadzimai. Toda. Mana lawyer babo. Akuzmirira lawyer ndakuzmirira. Amene kuti kana aya kutendera lawyer bachi. Matendo basi. Kwa sababu ndikuona kuti pamwesa vamwe boere vausukuna na 850 muswanga 2201 2601 4221 asapa nyaya yakazopedzisira ichidziyo maswera sei na Karombo Dorcas angasadaire kundo anozopsenda message asi nyaya yekuti undoone Dorcas Karombo akati akunda ngandiri fona nanga ndiri fight Zvarakidza zvamai vaitaura neshamwari yavo asi shamwari yavo yakazokufona yasinamisa kati maswera sei Dorcas Makuni haazopindura havazokone kwakone vasisapindure iye havazokona musi wa26 iwo makusemina 929 920 achibva akona musi wa28 11:27 maizwa kacho basi ndakandisatapenda taura izvi izvi ndapedza nazvo sasa namurezvira ndadaro ndaona mameseji aya ndakaenda kuna dombo wechikazi ndikamusanangurira akanditi enda unotora mudzimai wako auye. Ndaenda kunotora mudzimai wangu tasvika kuna dombo wechikazi ndikuerenga samba iyi mudzimai wangu akangobuda mumba madombo wechikazi obva abuda panze. Wakati iwe kuenda kupi na dombo wechikazi haana kupindura obva aenda. Ini ndobva ndangodzokera pabasa. Pandakasvika kumba ndakangosvika machira chete mukazi atuti aenda. Ndatraya kubata Sevia Karombo. Sevia Karombo angasingadayire foni. After 2 hours akazondifonera ari iye. Obva ndamusanangurira kuti Sevia iwe ukudana nemudzimai wangu. Sevia Karombo akabva ati wrong number. Ndikati iwe unogara kwaChakonda. Sevia Karombo akati no handigare kwaChakonda ndogara kwaMurewa. Ndikati Sevia unogara kwaChakonda akati ndogara kwaMurewa. Ndikati Sevia unogara kwaChakonda ndikazi ndogara kwaMusiwa. Sevia namba zako zakapinda mufoni yemudzimai wangu. Mushure mekuti munhu anonzi mbuya Mimi vakasenda namba zako mufoni yemudzimai wangu. Obva ndatora namba zako obva ndadzichengeta. Obva ndatanga kushanda nazo obva ndazoona mameseji aya. Munhu akasenda namba dzambuya Mimi vakasenda vachiti izo namba za Sevia.
Foni masevera akaita mudzimai wangu mufoni yake zita la Sevia. Ndakaitora foto. Akaseva so. Sevia Karombo pandaka mudema severa akaita mufoni. Mwe mudzimai wangu. Ne namba zili pasazi nokera na 31. Sevia Karombo kutara naye kwa ndakaita kwese. Ndakamutora audio ndakarekoda. Dogo na kukupa imo hizo. Bring the subwoofer my friend. The Bluetooth device is ready to pair. The Bluetooth device is connected successfully. Kurang putih Ndozi Baba Maulana. Badi Ndozi Baba Maulana. Ini Baba Maulana. Halo. Badi Ndozi Baba Maulana. Bama gitu. Halo. Right. Karena tanda amai Maulana Muwaziba. Najie. Itu nama baik juga tanda baca pona. Ini juga baca pona. Pemrio. Dan ini juga baca pona. Ini dah pemrio. Moga aku di. Itu dah pemrio. Nuga baca pona. Tidak lagi bapa. Mutaki mugara kwa msiwa, mugara pata kona. Ambu ya mubati ya mbu. Akava akata foto. Akata foto kudamu. Halo. Moshe zudi. Akata foto kudamu. Upanda tanga kufambira ndau yangu kuti ndisike kuna messengers of court. Ndasika kuna messengers of court uvanamukira nawo yangu uvatorai uvatapuka musi wa 3 March kuti pinde dai Sevia achauya musi wa 17 Sevia achauya vese ne mudzimai wangu nasi arugara mungazi akatuta zvinhu zvese augara muno machakonda indogara kuwazanai akatuta zvinhu zvese musi wacho iwo akangobuda mumba mwadombo wekuchikazi akangosvika kumba kututa kusiya imba iri gwanzi obvato uya kuno namai amai Chorisai. First of all, when you be Jimagasi, tutanga ibaba. My Lord Savior, my Lord Savior. Unumuziva. Ungusiva sikarombo ndinomuziva. Unzarano. Siva sikarombo ndinomuziva ari mukomana wandaishanda naye pabasa pandaishanda. Kwamuriro. Kwamuriro. Ndaidika sadza ndinomuchakonda. Ndidika naambiya wesimba. Paseri pafamasa pamemashika. Ndopandashanda naSevia. Ndichishanda naSevia ndakazoti indoti ndaishanda naSevia ndinoita mbonetsana nababa ndopandabva kumba. Pandagara mwedzi nyaka pandakatanga kushanda avanhu kubva kuzoteera vateera vakaenda kunabasa chikoro musi wavakatanga kuuya ndakaramba kudzokera maererano nemagariro andakiita ndakaramba kudzokera ndakavati kana dziri hembe dzemwana dzemamateera regai ndikupepekere mwana inokumba handisi kusvikira
ndokubva ndakapegere mwana vakati aiva ini ndachikumbira regiroom kandaisana pese katatichi ndimudzoke kumba ndakati zvakudatanga ndaudza vamwe nekuti pandakasimuka ndakataura kubotaure vakatora begere mwana ndokuvakaenda vasizoka second day vakauya ndapedwa basa ndobva ndavatiende kuvillage kana kandipa basa nzanzi ndobvakaenda kuvillage ndobva vagara kuvillage ndakatanga nameno ndatanga ndapedza kubika ndozoenda kuvillage kwacho saka ivo vakanonokera ndokubva ndazoona kunopa sikuru yacho yazvinopedza vakaenda kunopa sikuru aenda kunopa sikuru vakandibvunza murume munoziva here ndakadayira hongu ndinoziva mukomongwa ndekarinexam amai murume akukumbira ruregerero akuti pane kukanganisirana kwese pamamuri kuita vakuti zvese vasii vakuti ngatidzei kuti ndakadai ndimba ndikwanisa kudzokera amai murume ndikumuda here panguva iyo ndakadai hongu murume ndomuda asi ndaikumbira kuti murume ambaenda kwakwedu umbonovisa vashumba tikwanise kugarisana nemagarisana tinoita haana atigarisane zvakanaka vakavapa vakavabvunza mubaba munokwanisa kuti nhoroora rini inzwai zvataurwa nemukadzi wenyu makore amagara naye nevana vamabereki ava vakataura nedzeve vakataura vakati apostemazi kuti ndokwanisa kuenda kunobvisa mari ini nekuna chikove handina kukwanisa kuexplaina mararamiro andaita nababa nekuti vachikove vakati aiwa baba vakumbira ruregerero vasusi pane zvese vatsanangura kare handina kukufisa ndakasimuka ndakasutira so pandaita namba dzandakakundizowana namba dzaServius dzandakaenda nadzo dzisaita ndofa ndakazofonera mbuya wese ndinongetanetsana zvakare ita namba dzachikoro ivo vaisandipa nekuti ivo vanga vainadzo asi vaisandipa inini kana ndakati vakumbira vaindinyeshi saka ndakafonera mbuya wese ambuya wese vanga vasiripo kuno vanga vakuindiwa mbuya wese ndofa ndafonera mbuya wese ambuya wese ndokumbira namba dzamai wese wakati mai wese havasisina foni mai wese foni vakabira takachena amai ndaita namba dzachikoro vakati zvinondoita sei chipa namba dzasevi ozoenda kuna mai wese kutonamba kuna chikoro sokusendira varatore ndopa vakasendwa namba dzasevi vakisenda idzo ndo namba dzasevi ndopakapinda namba dzasevi foni mama Napenda kulipa message. Napenda kulipa message. Kwa magaenda kukumbu usikadrika magataona na kushika mtu magari kwa babeni. Kuti kwazonzi takuendesana kwalongo chikali inini ndemwana nekutinyisa murume wangu aiti takanetsana isusu kumba kana vatakura mwana wangu kuenda naye kubasa vanosvika kunotuka mwana amai vako ihure amai vako nezvikomba zvakati nengina zvikomba zvaamai vako kana makagara kumba kwangu zekuda kusimba kwababa venyu musaka ndairamba kumashure kwese kuti mozogara nekuti amai venyu ihure kana makatogara mozokumba kuende kwarafi namaulano amai venyu havana stendi amai venyu ndakavaroora ini ndakatenga ndiga stendi yangu ukuzvinzwa so mwana aiuya kumba osvika otaura kana ndiri kubasa najesu zvavanenge vachasei zvavanenge vachitaura saka ndipandakavabvunza ko naini milanzi ko kana maenda kubasa nemwana ini kana ndakanganisa munoudza here mwana uyu mwana akura amuudze nhau dzakafanana nedzo makadzi here kuntara kana kuna samoni kana kuna sisa kana kunani ava vakaramba ndandina kumuudza mwana ndoteira vakazouya nechipepa ichi kuti ndinenge ndichimuudza nekuti mufoni mako ndakaona mameseji aya neaya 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 inini pavakati kune mwana pano abasi pamba penyu ini ndakarongedza mambiri ndakati zvakagara kumashure kwese vana vangu vaigara vachivaramba saka zvafanana neipapa kana mwana uya vakugara vachimuudza kuti ini handisi baba vako vaiva vashande zviri nani ini ndosimuka nemwana wangu ivo vasare pamba pavo kana vakundudzira mwana kuti ini ndiri hure ko mwana wangu anozondirespekta sei zveshuwa vakauya kubva kubasa vakandisvika ndarongedza ndiri munzira kundiende kunaudza kuti ndakumbosunduruka handina kubuda vasipo ndakabuda varipo handina chandakatakura ndakatakura hembe dzangu chete handina kana chandakabuda ndakabuda nevana vangu vairi nehembe dzangu dzekupfeka nebhibhezi rekupfuga ndokubvunza panapa nyaya dzakanaka here karomba dzakanaka amai wenyu nemusei boko pamunhu musei dzadzi nyaya dzizvi ishona mazvano
hayi kungotaura patinenge tichingoita vanhu kungoitingana makambonzwa sanongobvunza wega mandura nhamba dzakapinda kuti muwavaone nhamba dzachikoni zvakutaurika apo tatinofonera nakare ndada kungopindura mubvunzo wabvunzwa kanzi ndiwo mutauro wako herinozwana kuda tingoitaira zvinoshumata wepati kungoita vanhu dzakanaka nyaya dzipi nyaya dzese amai vacho vakazotsangatana nasei vabva kunga kwemurume zvemwedzi nemadhays ndipo vakatsangatana nasei. Saka tichitaura kuti amai avana sei pane kakufambidzana kakakaripo here sezvo kuna baba ava vakavabva kuna sei vakazotsangatana naye vabva nemurume zvemwedzi nemadhays. kazi pane mumutauro ndamabvunzawo angoyaundooni mfana vasinganzira fona navende pabhaiki hana tifonai fona atifona nandiri pabhaiki sei vachanombori nemakore mangani? sevane 20 years inini ndine 29 maizisa sezvazvikana 20 years zaitingana makamuona asitaishanda naye sedesaka kusemazoti plus baba avandandanetsana nawo saka pandika kunokunda kusanangura nawiga kuti ndizozamana nesedesamo ndandisiri kumba kwevapa chatakatondetsana ndakabva sedesamo ndakamuziva pabasa pandaishanda ndakamusvikira ari paishanda ipapo ivi nhamba dzamai namaida nhamba dzachikore ndaida nhamba dzachikore ende apa munabva mameshena kuti chikore ndakazotaura naye 1 2 3 handina kuzomba ndakagwana nekuti pandakafandaaa ndindichishava amai aidautoza kutaura kuti sevi zomeshana naye muriwo maidika waitawana ambuya wese vaitimasevi ndainotsvaga mbudzi ivi muchidika ini ndinaisa kama munokama kuti maitinamei taishanda tipa zvimwe chete ari kuti mataurana namakore ndandisikusiva panapa vanangati vaagara ngoma 030324 failed to attend court. Sendi 032324 failed to attend court. Nasa kusema nyote failed to attend court. Jambo kunzamaya. Kana kuti uyo muntu sefu chicha mutadzisa kuti sefu yakobvunzwa paakabvunzwa nemurume wekuti unogara kupakabva takati ndiri kwamuto obvazo kuva ndogara kuti ndogara kwamusiwo chicha ipa kuti anzvenge ngotaura ndogara pachakunda chishanda mese nyaya munhu watakutorana namuziva saka kuti ndiitungasi potisijainda zvinorea wozoda kuti auyi ukuze mfano wemwana ministeri yakushoko all the same mawaya nasimburu judgment yangu yepasa 21 ndikuwe maanswers ekuti panga kubvunza kuti fona ndangati pabhaiki ngasati fonayo akutama akatakaverenga message iyo pakatakaiti amai chakufona that pane kakurenga vechi kutaura means sizana zvakanga zvaita sei kusanarabata bhebha rako ndinechistadi kana zona kururimi rwavo rwavareruka rwavakunda zvidzika kuratidza kuti vanhu vanga vakukurirana malanguage handisitati vaidana malanguage sezvo vese vave vanhu vadi kodho vakasiyana hamwe naingizi saka nyaya yedu tinozvipendera kuswa unayatsakendowana amai pamambahura eunhu unoyananiswa samunatsakendowana handi ndizvozvo sarege kuya ndinozofundisana kuti munogara sei kumakwenyu mazuvisa izvozvo zvega zvinodipa kuti ndizive kuti chichaita seri kwenyuko